Tina uyaticheka. Ndawuya. Gara pasi ugeze maoko. Bhatanzi wangu achindituka. Aiwa, handina kumbodaro inini. Ndanga ndichitongotama ndichingotaura. Buda hako uende wangu. Buda wozodzoka wangu. Hamusi kunyepa here manje. Handisi kunyepa. Iwo wangu asingazizivi kuti kutuka vamwe kwakashata. Ndaisatombozvizivawo kaindi. Handozokupa ndaguti. Ipapo ndaitora. But sasa ndakupa kachimboita masekera ako aya. Mwasara sei dedi. Ndaine musikana wanduda kuzorora. Asi chiko ndiwewewe. China dedi musikana akanaka wano. Watongonzwa song yatakura ipapapo wakutoda kutotedzera. Ndiye ndakuda kutotedzera plus ndinozofa ndisina kuzorora. Takura ne mari dzake kaiwa una kana chino ukuzvini. Manje dedi ndiye musikana wega ndinaye ndokuti tamkwasha kumba kwako. Iwo mama wako ari kuzviziya here zvese izvi? Ndiye wangu dedi, ndiye wandoda dedi. Washaya here vamwe vasikana vese kunze uku kuti